met my life since the day I was born. Every day that I have lived in this world, ndasangana nevanhu vakawanda, ndasangana nezvinhu zvakawanda. Some say I'm a problem, others I'm a dis. Magadio bami. Siriwa yenzu nitawu yao. Bambi, mchituana tawu yao usiku kudai. Proti tunatumia shakanaka. Ini ntuchete wa Susan. And I'm sure it's your first time in Hupenyu. Yeah, sure. Do you remember msikana mnamziwa? Pashakanaka shi. Zvinoita kuti nyaya yedu irerukeo. Uyu mwana wanzvadzi yangu akayakumba chindizo sosi tete ndava nepemuri pemukomana wangu. Zvinoino kuziva kupenga kunoita mai vake. Ndikatoti beta ndimuendesa vasati vaziva zviri kuitika. Tete. Nyaya ndokuinzwa tete. Asi hapana here zvimwe zvatingakwanise kuti tingangoita kuti mwana wedu uyu aone kunge achienda kuchikoro. Uzotora zvamba. Hey! Pakatibvise nhumbu munyika ndizvo zvamuri kurevera. Ndizvo zvinhu zvamukadai kuti makatanga kufunga izvozvo musati makumurana hembe. Chikoro ichi ndochati kuzopedzera kugara pano muri amai nababa. Pano. Kana zvakanaka tete. Ndifonere baba namai kumusha ndivazivise kuti ndizvo. Okay, bambi. Ina ndichagara. Susan mwana wanzvadzi. Wachisarwa zvakanaka ndichi. Uchengete murume zvakanaka tiri zvokusonyadziswa handitika? Ewe tete. Tete. Nanga ndichibika kasaka munongomira ndongoita. Haiwa joti wari pamnini. Kakwesika wai panozvi. Tichatika zvedume musi. Handitika. Mochisara zvakanaka naadzimai venyava tiri zvokusonzwa noisi. Yeah, sure. Yeah, rega itiende. Sure. Mom, should I pick a coffee? Yes, thanks, baby. Just the way you like it. Of course. You just know how to treat me. But Mom, Tani time just number in this walk of vacation name. I knew it. All the goodies, peanuts, coffee, there's a follow-up. Anyway, you are right, sweetheart. I'm thinking of taking leave, for a week. And I'm going to take you with the kids to Bahamas. Really? Wow, that's my husband. Ndosaka ndichikuda imofu munogona kufadza mukadzi wenyu mani. Baby, kana ndikasafadza iwe ndikafadzana. Uri mai vevana vangu. Ndafara zvechokwadi tete. And it's been long. Andizive kuti vanhu vachafara sei pandichavaudza. You know, right, when I mean kids, I'm referring to my two daughters, the twins. I thought that it is Sylvester. Nemiwo mofu kasi. Imi munoti ngareve Sylvester anoendepi Sylvester. Antomboziva kana kuti passport yacho nemapeji akaita sei. Ndokanosara kakachengeta panapa extended nevana vedu kunofara. But babe, I'm just going to find progress here, Vimbai. The results were bad this time around. Did you say that? Yeah, I did. Maybe you should find a private teacher for him. Ukuti anombetsera nema lessons after school. I just think we are over-spoiling this girl. I think those have taught us 37 years at school. I don't think so, Mom. Vana vedu tinongovachita zvakafanana. Just look at Shidu. She passed so well. Maybe ungomerwa nechikoro. Okay, if you say so. I'm gonna speak to my friend. He says he does know, he knows the teacher. I'll get someone who can my extra lessons. Yeah, I think I'm gonna come up with something. Mune magona mani Mom. Otherwise, dream yake kuve doctor angatopedzisere yaenda musango. Anyway, talking of such, muda kujeva masitete. You know, I wanted mazondo nasi. But then I thought, when it's a
And I'm like, I can't go kunjibwe, you know. I don't go to shabby places, especially when I have late like this. So what I'll do is, I think Muswe Monday on my way from work, I'll pass by one, and then to the next weekend. Ha! Next weekend? Totuma Sylvester? Yes. Sylvester anoite. Vambomfunde nyangwa akapondwa ane basa rei panapa. After watojaira kufamba munzvimbo dzakadaro. So I'll leave you to deal with it. Thank you. Totuma Sylvester murume wangu akazotadze kudya zvaanoda isi tine mutumwa panapa. Kare mbonokatarisa panzanga. Paripo mama. Okay. Makadiko tete. Aiwa ndikunomurora makadiko. Aiwa tiripo zvedu. Sure. Komana kuri seiko kumba kwenyu. Kuba kuri nana. Komana zvakaoma. Ndobva simbirira wena. Aiwa ndanzi muchengetwa. Kumurume kamkwashari mhiri. Aiwa mkwashari mhiri kane mari. Zvanda waya kudai soka ndikumanya manya vedu. Ndati ndiyo kusokusevisai kuti Susan akatiparira ino. Akaita sei Susan? Akauya chindisivisa kuti ava nepamuviri pemukomana. Yo, wai wai. Susan wangu. Aiwa chidzikama murora. Susan. Chidzikama murora. Chidzikama. Mukutaura Susan wangu iri tete. Akatouya ndakatonomusiya kumukomana. Aiwa murora. Mukomana akasvika akamutambira zvakanaka. Ndasindanyadziswa. Ndasindanyadzonyarira paiwa. Izvezvi tanga tichingofundira shamwari dzacho. Tichingofuna chida kutsvaga kuti Susan ari kupi. Susan haasi kuwanika. Zvinebata tichogadzirana vakawasha apa kuti tikato izvezvi taida totosimuka tuye kumba kwenyu. Titotarisa kuti haakweri kana siku totoenda tese kumapurisa. Totonoripota kamunhu ari kuri akarasika. Asi zvinotorora murora ndauya. Ndauya mukwasha akasvika akatambira mwari. Munoziva apa ndipo unobvonatsi kuona kuti kuzvarana vasikana kutambisa nguva kutambisa zvii zvatikuitirwa izvi. Get away, nonsense. Kuzvaramana kufanira kuita sei? Kuzvaramana kufanira kuita sei? Musana hasi mwana. Izvezvi dai pamba asina kuti vanasikana variko. Ungadai vakaroora iwe. Ungadai uri tsvimbo uri mera zvadzi yako iyi. Ungadai ine murume ari kuchidya madhora. Tibvire apo. Iwe Felicitas, ndo pai pandaitaura painditi vana havadi kurererwa mutrace chingwa. Ndo zvii zvatirezvi. Kana form 4 chaiya haasi kutomboifunga nezvainge zvikatizira. Chii chachaitirwa ichi? Form 4. Iwe unoenda kubasa. Mwana angadyiwa wachigadzika mwana pano pamba iwe. Ndichikuti giripeti simuka inotsvaga basa. Chiregedza ikupopotedzana ibi. Ari kachikutamba roto uyu tete. Ari kachikutamba roto. Mwana izvi zvinhu anenge asingaendi kuchikoro. Otadza kumita. Siyaite nhumbu asiri yokutanga kuita nhumbu. Asiri yokutanga. Vana zvamurumbu. Asiri yokutanga kuita nhumbu ari form 4. Very disappointed nechimwana chacho. Aiwawo. Ndo pamunonetsera chiregedza ikupopotedzana. Chikuru ndechekuti mwana akasvika akatambirwa nemupari wemhosva. Saka yakatachazivisawo vabereki vake kuti ndo zvapo vauya vozoita chivanhu chacho. Kana mari achandiitambirei. Aiwa kawa baba azvinzwarwa baba. Ndimuchatojivazve. Aiwa andinoti kakwa ndimuzukuru wangu. Zvakanaka. Muda kudya mari yaSusan. Aiwa. Amudye mari yaSusan. Amudye mari yaSusan. Makuda kutofarisa vaira soko imi. Ndati amudye mari yaSusan. Mari yaSusan inodyiwa neni. Ndini baba pano. Unoona kuti bamba ine connection ka. Andrats. Unoona bamba ine connection. Andrats. Apo wakati tiro mabasa. Vedo ina ndishagara. Chirege ndimani kumba kwangu. Ko ndazinge ndabvunza ere wasvikira nyaya yaSusan. Ari siku mukosha wangu. Ari nani kumiri kwa arikopo. Andizi achauyeri. Aiwa inimi vaverika andishagara. Enda ndingamutedzire. Perekedzana nazvo. Perekedzana iko. Chido. Mama. Deza vimba imwe yemese. Okay. My favorite human beings. Mom, Majishedza, I'm sure there's some good news. You're right. There is good news. Guess what? Let me try. You're taking us out for shopping again?
Your daddy has promised to take us abroad for a vacation. Wow. Woo, that's great news. Thank you so much, Dad. Thanks, Dad. I'm very happy. Excuse me, some gumi. Iwewe hinto ine utsini iwe. Akuita sei Sylvester? Hinto usingadi kuona munhu akazvigarira. Anyararoko. Ndiye akati unogara pasi nevanhu chiona TV ndiani. Tiburira pano tsamba nembo panze. Une pamuromo. Usanyanya zvidya moyo hanzvadzi yangu. Siyana navimbai, anopenga. You know, sometimes I think kuti why mari wakandisika. Don't say that. Soon you'll be living a great life. A great one, more than this. Now Chido, and nobody here. I'm just a orphan. Kuchi mwanangu chichanetsa. Saka wafunga kuita sei? Chinokadzoka kuma. Iwo hatidzani wangu yakanoti. Aiwa unotoshingirira kutogara zvako mwanangu. Chitoshinga kugara naye. Ndinonyarira pai. Ndinonyarira pai mwanangu. Tokodzokera kuti mazuva matatu iwaya chokwadi iwo popo wakanga uchitodanana naye waisazova kuti haana mari. Saka izvezvizvo unenge uchidya tasano kuonda kwawaita hemba haina kuainwa chiiko naye mwanangu. Pamune muchidiwa nawakomana wamune muchiti muri kuiteiko? Unotadza kutarisa munhu. Saka ipo uri kufunga kuita sei? Nokuti hazviite kuti udzoke kumba mwanangu, unofanira kutombonoshinga uri ndokuita sei ini mwanangu? Yubi, zvinhu zvikazoramba ndoita sei? Ndinonyarira paimba ndoita sei? Alright. Zvandichaita ndakutombenda kwamadzibaba aya. Ndozvandakuti kana zvazoramba usvika madzibaba hamene asi regai ndimbozama zvinogona kundoita hamene. Sachemai saka izvezvi zvine chimbodzokera nditika wodzokera ini ndombota zvikumadzibaba kana tadzoka tikangoita teuro chete tikangoitirwa bedzi aiwa zvipa zvanaka unodzokera unobva tobva zvese zvinonaka iwe chimbodzokera chete anditika mwanangu. Ewo mwanangu chimuchiri ewo chimira ndidzokera. Tikatarisa kwandabva pandiri nekwandinoenda. Oh, you see, ndakazaudziwa, ndakatengwa